Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva tichiri munzvimboka yeMutoko. Ndofunga munotondera tichikupai nhau kwakatsukunya kuyaka kwakarumwa munhu nebere, murume akarumwa nebere akafa. Nhasi unoka tiri kwako kupadyo zvikuru nekuya kwatakambokupai nhau yevabereki vakarova mwana wavo vachimurovera chingwa kusvikira afa. Ndo kwatiri ikoko. Chitiko chaitikawo zvakare chinosuwisa chegava. Tinoda kukupai nhau yaamai vakashinga vakakwanisa kurwisa gava, kuribvisa vakakwanisa kubvisa mwana wavo kugava raida kuvadya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tanyaradza mukati togara kwako kwamutoko kwako bhukure kwambizi ungori musi wechiko unga musi weFriday chipiri tatitori panopamba taitobikawo zveduwo. Saka gava rakabva neukoko hatina kuziva kuti rakabva nepewo gava. Parasvika saka mwana anga ari mumba. Parasvika mvara abuda pamutava. Parasvika mvara muruma apa paroko. Saka anga akapfeka matracksuit ndo akamuponesa. Saka akabva ati mama pane chinhu chandiruma. Saka time yandakabuda mukakicheni apa tatombofunga kuti pamwe tumbwa tepanopamba taari kutamba. Ndati ndizoona manje musi kwacho wasiyana nembwa. Ndopandakazoenda mbva ndaedza kuchiribvisa manje paroko panga arumiwa mvara anoruma futi pagumbo. Wanga akatorumwa paitauro daro? Anga akatorumwa. Pandachimubvisa paraenda futi pagumbo. Saka time yandikadedzera kuti handikangobata gumboro iro ndakabata mba ndachiribata apa. Pandikadedzera vanhu kuti mhanyai ndichirwisana navo ndichienda apa pamusi apo. Saka time dzakazoya vanhu wakaenda ndakatongoribata wapo. Pawachisvikawo tete mbva warirova vakarova vakatiwa maibhireti wombva warirova mvara pazazosvikawo pakufawo kavari. Saka tikarova rakafa. Rakafa? Rakafa. Asi zvinomboitika here kuti makava anopota achiuya padzimba dzevanhu? Kutotangawo kuzviona izvi. Ko pane here mumwe musha wokuti tingati vakamboonawo gava pamba pavo? Hapana, zvakatotangira ipapa pedu panapa. Asi kufunga kwenyu kunga kufamba kwegava here kana kuti zvatiwo nechivanhu zvinoreva? Vamwe vanoti hanzi gava rinoshura, ndozvatikangonzwa richitaurwawo. Tikwanzi rinoshura haringosvike pamba. Saka imimi zvaitika izvo hamuna kumbozvitsvagawo here kuti muone kuti kungoitika here kana kuti pane zvazviri kureva? Hatina mbozvitsvagawo, takangoti seizvo tangoriurayawo mwana asina kunyanya kurumwawo. Ameno. Munogara nani pano? Panapa togara nevana vangu. Muna murume? Anogara kwaMutoko. Anopota achiuya? Anopota achiuya. Saka pazvakaitika iye anga asipo? Anga asipo.
maita basa ngasipo. Ndinonzi mbuya chiri panyanga. Ndini ndiro muzukuru ye akarumwa nogawa iroro. Ndanga ndisipo ndakazoti kwenda ndafamba ndichisika ndozonzwa kundidaidza ndozosvika oho zvikanzi mwana arumwa nogawa. Gawa zvikanzi rafamba sei zvikanzi nguva yanga ari kumba uko kuna sekuru. Ndakubika abva auya kubva agara pamusuo ozondidaidza mama ndakurumwa ndikati tukanda ndozonzi akuchema wakabuda ndipo wakazoriona ubva wamukira kuribata muhuro hwaro ubva waridzimirira pasi wobva wadaidza tete navamwe wamainjagu wakandonzwa kuchema iko wakaita ubva wauya wachimhanya ndipo wakarisvikira ubva warirova. Tazogara ndakasvika inini ndakatakakisa munamato ndikati Mwari ndimi munoziva kukura kwese tinorinzwa richirira kusango paumba hatisati ariona. Imimi ndimi maziva zvese izvozvo ndimahwisa chirombo ichochi Mwari. Ndakatenda Mwari. Ndakazoenda ipapo ndoriona riri kupisiwa ranga rakakura zvokuti mukadzi iye takasha kuti hapana wairi wanoita zvinhu zvakadaro makuriro rarakaita kuti wakaita simba rokuribata. Dai wakabata zvokuti dai mwana yakagwabuwa. Saka akandeifwa kuzopenuwa chakaparuriwa ijuzi no tracksuit yanga akapfeka rakauya yakaparurwa takava tandopisawo. Tiri kudaroko tichiti chimhanyai nomwana kuchipatara shuwa wakaenda wobva wachizonzi endai kwamutoko wapuwa kunzitengai mushonga wokuti abaiwe. Ndipo takazonzwa kuti kwaGumbeze raonekwa pikare raruma mukadzi ikweyo. Saka iroro kwaGumbezero rakatiza haana kuona rubatsiroba rwokuti abatsirwe kubata ikwaanga ariita rakamupunyuka bva ratiza. Takutofunga kuti ndiro rakabva uku rahwadziwa bva rapinda richiruma mwana asi hatisati tazviona ba. Tadaro takaenda konyepawo sabhuku kuti imiwe ndo zvaitika wakauya wakarionawo sabhuku. Saka dai ari mafambiro ndiwayo iyo zvakaita. Asi sei chikuru mongoringa here kuti ndo zvakaitika mosiyana nazvo kana kuti pane zvinofanirwa kuti zviitwe? Takandoti izvo tanamatawo tichinziwo mwana ngabayo majekiseni 4 tikati pamwe uturu hwacho hwapera. Ndoitwa Oscar chiri panyanga ndiri munin'ina webaba uyo pamusha panapa pane mwana anga arumwa negawa. Ndakatoriwo kubasa ndikafonerwawo makuseni ndichiudza kuti ndo zvanga zvaitika kunoku. Mwana anga arumwa negawa, gawa ranga ramubata but kumubata kwarakanga ramuita ranga rakanyanyowandira kuhembe dzanga akapfeka. Ndopatakafona tichibvunza kuti ko zvafamba sei mai wacho wanga wari kupi zvikanzi akatobva kwana mbuya wake makuseni. Mwana ndopakasvika umbabva agara pamusuwo mai wacho waitogadzira chikafu chemakuseni zvekuma past 8 to 9 makuseni wanga wari mukakicheni kawo akagara apa. Ndopa wakanzwa mwana achichema wachiti mama ndiri kuita sei ndiri kurumwa. Pawakasimudza musoro kutaura kwawakandiitira wachiti takaona gawa zveshuwa rakatobata mwana chijuzi ruoko but rakabatira mbijana neruoko. Ndopa wakabva wamhanya unobata gawa riye mutsipa. Kubata kwakarita mutsipa wakaskirimawo. Pane manext door edu aripo, pana tete hanzvadzi yangu anonzi Mai Melody, pana Mai Brett ndigogo wari pamusoro. Zveshuwa wakadziwa wakamhanya wakasvika wangonhonga matanda pagedhi apo. Wasvika wachinhonga matanda pagedhi wakasvika nekurova gawa riye gawa richibva rafira ipapo. Chatakakwanisa kuzongoitawo takatitora foto gawa racho riripo rikafa gawa racho. Ndo zvakaitika muchidimbu ndanga ndisipo hangu. Ndetwa Happiness Nyakaridze ndinogara mupukure kwaNjagu. Tiri kunzvimbo yakarumirwa mwana negawa ndiri mainini wepanapa. Takutosvika kugarawo kunoku nenyaya yemakawa akaruma vanhu hapasi pano pega nekwana Gumbeza kwakarumwa vamwe mai pano pakarumwa mwana. Saka takutosvikawo kugara pano nokuti zvinhu zvinotyisa kuti gawa rinosvika richiruma munhu. Gawa rinogara rinongotyisa kungonzwa richitaurwa kana kuti rikachema vanhu vanotya. Saka takutosvikawo kufamba kana kugara. Saka hakuna here since ari wechidika akarumwa hakuna here vana vanoenda kuzvikoro vachifamba vega kuno? Wariko. Saka munofungei nedambudziko iroro? Kwakutosvika like takutotiwo
so like pedu panapa tototi wamirirane then woenda wakaita wakawanda. Naitwa Melody Chiripanyanga, ndiri muzukuru wepanapa, nogara kwaMungazi ndo kwandakaroorwa. Tangonzwawo chiitiko ichi tiri kokumba chakatiroesa nehana, tikati zvakamboitika kupi kuti munhu anorumwa negava kusvika pamba hatisati tazvinzwa, tongonzwa zvichingotaurikawo tichingonzwa kuti gava hatisati tariona. Tangonzwa sekudaro takatotya mabudiro azvakazoitawo kwedu uku zvazvakunzi mwana wacho akabva atongofira ipapo, akarumwa bva afa ipapo. Tikatoti aiwa haana kufa asi kuti akangorumwa haana kuzonyanya kukuwara hake, akazongoendeswa kuchipatara bva angopiwa majekiseni. Satongotiwo hameno mweya wakanga wangosumukawo, mweya wenzvimbo here kana kutiwo hameno mhepo dzine dzangosumuka, asi Mwari wanoita kuda kwawo. Nongozvinamatira kuti zvisazodzokoredzeke zvikare. Tine vana vanobva kwedu kwaMungazi kuseri kumakomo, vanouya vanenge vari musango chaimo, sango kunosvika kunoko. Saka vana ivo vakutotya, tautongotiwo unotongoperekedza vana vayo kuti wasvika panzvimbo yaunoona kuti vanokwanisa kunge vakusvikawo kuchikoro. Zvakutotityisa kugara kwacho. Tikwakushanduka kwenyika here kana kuti chii chakukonzeresa kuti zvipuka zvingofambawo. Inini ndinodzi amai Njagu, amai Brett. Zvakaitika ndezvekuti takanga tiri pagadziriro yenyaradzo yeamweni wangu, ndiritori kumba uko ndichigadzirira pachiwanzi. Ndopandakanzwa amai vepanapa, mai Chiripanyanga, amai Ibeni wachidedzera wachichema wachiti mai we mwana wanga arumwa. Indopandakati mwana arumwa nei, ndobva ndatosiya hara yandandinayo, ndobva ndamhanya. Ndobva takasvika ndakamhanya inini nehanzvadzi yemurume vavo. Hanzvadzi yemurume wacho ndiye akabva akasika kunhonga danda pagedhi apa, inini ndichimhanya kuenda kuuni kunonhongawo rangu danda ndichidonha pasi, uyu danda. Shuwa takasvika amai Chiripanyanga wakabata mwana negava racho, mwana anga akatobatwa gumbo, lakini afanga akabatwa trauzi zvake, iwo wanga wakabata gava racho, wakakutama kudai wakatsigira mwana wavo. Patatora matanda ndobva tarirowa, takatorowera padhowe pemba pawo ipapo, richibva ratofa. Ndobva tangototi todii, patatochitora moto pataripisa. Ndo zvakaitika. Nguva dzadziri zvekuma9 kuma10 iko kumakuseni ndopa zvakaitika. Rakauya pamba kuma10 dzekuseni? Pamba chaipo. But imimi sevakadzi hamuna kumbopindwawo nepfungwa yekutya here? Chakatipa kushinga ndechokuti umwewo mukadzi akafanana nesu akanga akabata chikara. Saka isu bva tatoona kuti tinunure umwe wedu kutongouraya chikara ichi ndokutoti zvipere. Ndo zvakatipa ushingi. Ndobva tatongotora zvimatanda bva tatorirowa. Saka muvillage maamahiro kaimi? Ya, ndo zvatiri kutoona. Ndo zvatiri kutofila kuti haike zvinezvi hatichanyanyovhunduka kudai varume varipo taugona kutomira. Kana zvikauya topedzerana zvikara zvacho. Aya, maita basa. Ngoti chekutanga programu dzenyu ndinodzida chaizvo. Zvakanyanyisa zvekuti ndikasvika pano chinotaura zvinoitika kadai huri usiku handirari. Ndinorowa inonzi pfungwe. Muchiona. Ndichinzwa. Ndichinakidzwa. Ndinokufarirai chaizvo nekuti waraidza ipo munoita mukugara kwehupenyu kunyanya imo muno mumaruwa. Tinosangana nezvinhu zvinotenderedza musoro kana kuti zvinotyisa, asi manyararidziro azvo tisina kuti tingabatsirwe kana tingaite sei. Zvino izvo muri kudari izvi ndiri kufara chaizvo nemhaka yekuti ndaindoti kundoitawo kusangana ndichitaura kana kuti ndichinzwawo kana kuti ndichionawo kuti zvinodii. Saka nhasi tasvikawo kunorira pfene. Ya, zvino
iye ndipo ndiri kukutaurirai wadikani kuti aiwa nemutauro kurira hazvipindirane neba peni rinochema wau ndizvo tinoziva. Saka zvisinei hakusei kuti zvakaipa kana kuti muri kudaro ngei, kuisawo pfungwa nechido nemafungiro nomaitiro anofanana nekuti chinhu chinenge chichitedzwa nezita risiri iro, ndipo unozoti kwete hachinziva zvakati, chinonzi imbwa. Kudzidzisana kusiri kushora kana kutuka kana kudini. Saka tinoti akurire peni tinoti chii? Kunochema peni. Kunochema peni. Asi vamwe vanoti kuchema vanokuti kurira ka. Vamwe ndizvo tinoreva kuti zvinoita saizvozvo, asi nemutauro wemendu muno nokudii kwachoko yekuti aiwa harichemi, ngerochema renge riri kunzi peni rinochema, munhu anochema. Chidii ndiko zvinenge zvichitaura zvino. Saka zvinenge zvisinei, mitauro inosiyana, marudzi takawanda, asi kuno rutivi fanike achanzwa izvo tiri kutaura izvozvi izvi inge ari mubuja, anobva ataura kuti apo tinongodaro. Ndakanzwawo futi kana umwe wevanhu venyu wachibva watodaro kuti kunorira peni, asi anogara pamusoro apo, munhu iyeyo anonaunza muzvitaurwa izvozvi izvi, vanonzi wasiya kurima, wanotodaro kuti kunorira peni. Inisedi yokuti wagadzirise, ndinowadaro kuti wasiya kurima, munodaro ngei kuti kunorira peni, inge musingazive kuti peni haririre, rinochema, mombe ndiye inorira. Aiwa, mashoko anodzidzisa. Kona uya akuitika kaemakava munzvimbo menyu munotiwo kudii nayo? Zviri kutoti tikashamadza izvozvo baba mukuru, nemhaka yekuti endi zvakaitika ndo pano pamba ipo zvakaitika pamuroora wangu, endi noizi takainzwa yokuti mwana wanga vari kumusoro kwakagona kumhanya vachiuya, ende yanga ichiri nguva yemangwanani kuchakati itei. Raki nderekuti heno zvakanga itika kuti mwanakadzi iyeyo akapinde akabva andogona kunhonga dzidanda ipo pano panze apa. Avo amai vachibva vangobatawo zvinoreva kuti ende zvakaitika nomweya wokundoti mheno kuti wakabva kuti wakashingisa vanhukadzi kudaro, endi takazvitenda nokuzviita nomweya wakadaro. Endi imi munonzi vani? Ini ndinoitwa wachiripanyanga, istori chiripanyanga. Muchiyera chii? Baba munoyera chii mutupoi? Tinoyera soko, mhako, mukanya. Aya, muri muzukuru wangu. Tinotenda wasekuru. Yes. Ndipo papa ndo parakaroya pamusoro, ndo parakamubatira. Okay. Kuda kwarara pane kudzasi ukachwara ziyo ndo kwakuenda kwanyereche ziyo. Rakatedza ino chicha kaiti but uya kwaro ndiko. Ndo comrade wangu wajiwa. Vamwe achakudzima nomakumbo acho here. Taisa kamera chapa, taisa kamera. Rara kuruma papa. Waruma papa. Waruma papa. Azokarumwa papa juju. Waruma papa taura zikupa maswiti. Usienda kwa. Wangu andona uyatanga tiinayo manzwa vataura nezvese zvakaitika, asi one word ratingade kutaura nezvaro ndere ushingi. Zviya zvokuti uri mudzimai wotanga kubata gotsi uchichema, kwete,
ava vakaratidza kuti aiwo murume pachavo. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Ngatsikadei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Ah!